Right, guys, this is your program inonzi tisu wanhu wacho ende munoda kunzwa nezvevanhu vacho. So right now today ndina mukoma Blessing Chimoa kana kuti mbudzi yadhura. Regai timbonzwa mukoma Blessing zviri sei? Aiwa Zviriko kupi? mabvunza kuti izvizvi Ndiri kuti zviri sei? Makadi yenyu mukoma Blessing? Aiwa ndakamira. Finish. Ndiri kuti makadi zvenyu. Imamusikuona rezvani. Ndakaita zvozvo. Alright, nyaya dzacho hadziperi. Alright, mukoma Blessing, tingangoti mungotiudzawo muchidimbu kutanga kwenyu acting. Tinoda kuti mungotiudza kuti makatanga sei, chii chakakuinspire kuti muzopinda mu-acting industry? Ndakangotanga ipapapo. Spire wacho zvakawanda zvakaspire zvacho. Mukoma Blessing, zai tiri painterview ka? Tiri painterview. Saka pane basa re. Aiwa, tiri kuti tiri painterview. Ndikuzviziva handiti kamuri kundibvunza here. Saka ndinokumbira kuti muti answer kuti vateereri vanyatsonzwisisa. Imi muda nditaure zvamuri kudai kana zvamuri kudai imi kana muda kuti muri kundibvunza muzondotaurawo zvandinoziva inini. Kana muda imi mongozvipindura mega kana zvakadaro. Alright, sorry. Alright, tingade kuziva ndezvipo zvamunoda kutaura kune vechidiki vachangopindawo muarts zvamungade kuvabatsira nazvo kana mashoko amungade kuvapa? Ndozvamungadai mataura kudhara kapa nezvimwe zvamamuchingondibvunza izvozvo. Ndachikumbira munyatsomira maka straight because mune muchibuda mukamera. Ndambopinda sei munongondidzorera semapindira ndandaita zvo. Nai mukoma Blessing, ngatingowiriranei kana wakomana? Handika kuti wangu pakuva pangu pana pakuwirirana kwataita here mukoma. Ora chitipa edu mashoko ekuti mutiudzewo kuti vechidiki vozvifambisawo sei muarts industry. Kutaura kuti vechidiki ava ngavasawanze zvinodhaka. Alright. Chipo chinobva kuna Mwari. Alright. Kana ungori nechipo nechipo. Alright. Zvekuzowanza zvekuita zvinodhaka izvo hazvibatsiri. Asi ngawangopawo kutenda kuna Mwari nokuti ndiye mupi nemuitiri wazvose. Yakavapa zvipo izvozvo. Saka ndinongokurudzirawo kutya kwawo Mwari. Aiwa, tinotenda nemashoko amatipa mashoko makukutu. Dai zviri zvamaita kubva pakutanga tangu dai tiri kuwirirana zvakanaka. Dai zvava zviri zvamamabvunzawo pakutanga tingadai taramba tichingowirirana. Nanhasi ndambobvira ndapesana nemutange tichingowirirana nguva dzese. Alright, it's okay mukoma Blessing. Alright, mashoko amungade kutipa isu vateereri nevanokufarirai ndeapi? Ndinongoti ngavaramba vachindifarira. Ndichangorambawo ndichivafarira. Kungoti vari kunyanyoita vashoma hasi kushedza vamwe kuuya kupeji. Saka ngavawande kupeji kuti nini ndiwanzewo basa racho. Asi ndinongoda kuvatenda nekundifarira kwavanoita because haisi nyore kuti unenge usinganyatsoziva zvako zvauri kuti asi vanhu vachingokufarira. Saka I like chirungu ngatisiyane nacho hedu tidai tangodzokera kushona vamwe vasinganzwi vamwe vanonditsigira vasinganzwiwo mutauro wangu vanenge vachinditaurawo neizvo. Saka chakakosha ndechekuti vanzozva vari kutaura. So me alright, it's okay mukoma Blessing, it's okay. Pachirungu alright, it's okay. Taura yenyu. Me, I'm very happy to talk. People love me and see me and alright, tinotenda mukoma Blessing. Chitiudzai mune zvimwe here zvamakatigadzirira gore rinori ra2025? Hapana, handina chandinogadzira ini. Ndinogadzira tsano dzangu ndodzimunogadzira motikari. Aiwa, tiri kuti mune humwe urongwa here wamakatirongera wegore rinori? Urongwa hunorongwa naMwari. Alright, thank you so much nekwanesi muchirongwa munozvifambisa sei
zvinofamba sei. Saka ndo chirongwa chatinacho nhasi. Hama dzinodiwa, thank you so much nekuramba muchitisapota. Rambai muchisapota. Ndiwo mukoma Blessing watanga tinawo kana kuti mukoma Mbudzi yaDhura ndo ramunoziva. So endai munowafollow paFacebook page yavo, paYouTube channel yavo yakanzi chi, ndingazotaura zvekunyepa chi YouTube channel yenyu. YouTube channel yavo zita rangu ndonzi Mbudzi yaDhura. Alright. Ko Facebook ndinongonzi Mbudzi yaDhura. Mbudzi yaDhura. Saka ngawanditeere. Ndingokumbira kuti vanditeerewo nouwandu hwawo, because ndinenge ndichida kungotaurawo nawo so vanhu vanondifarira. And the other inonzi lokuzeni, ndinoda kulokuza malokuzeni ari kuda kulokuzwa gore rino, because ndinoda kulokuza zvokuti vanhu vakalokuzwa nelokuzeni yandichalokuza pachalokuza. Alright, thank you so much mukoma. Mova nezwa rakanaka nenguva yakanaka nekutiteererawo kuti munge muinesu painterview inoyi. Thank you so much. Zuva racho ranga ratonyura ndozowana. Alright, mova nemanhero akanaka. Tinotenda. God bless you. Sharp.